achita mukwira sei yabola kuwanziko makadisplaya ngoro aiwa nguru anditi ndakanzirwa ndofanira kudisplay yaoneki waize samukufara handu zvakanyanyisisa saka muchaiteni ngori ngoro ndakutombonowedzera kurindi shamwari zvazvakadzvanya zvazvakadzvanya handava kutaurira kuti mazano kurodhi kwakaloka dhora raina ndotorishayira ndombowana mazvisi but ndotenda nezvaitwa mwari ndavakomborere munhu handiitira izvi arambe vachimupa akwanise kubatsira vamwe kwete inini chete hanzi wakaramba ungori soba sezvauri nhasi ka unogona kuwanirwa grafto izi aiwa ndoramba ndiri soba hanchadhakwa so unogona kupinda machena akatodarikepo ndazvizva clinton ndotoramba ndiri soba ndira kuita soba nchida graft aiyo graft anorida ndorida ime hard worker kungoshaya kuti ndoshandako because kwako handinotochemonako kuti ndombopota ndidiswa dzimwe dzenguva aize saka iwe unotodawo zvakanaka ndotodawo zvakanaka zvokuti ndisarambe ndinyengerera vanhu aiwa ndizvo saka unombofana kubata neipapo wakaitawo good boy pamberi apo zonondira se aiwa ndoita good boy handi uripo clinton unopota uchindibatsira mufana wangu handiite mwese plus iwe hauna problem stereki iwo haunetse aiwa handinetse clinton kuti iripo mr ajita chimboitai muri kuita maizi thank you sharp tenda ishe